Amen. The guy to people against the board of elders. Banana my every man who want to the armies. It's very good commission of Lord Prinyasha. You pass social Sarah the father of the house, in Mama, Apostle of my name and our possessor. Amen. Genesis 32, verse 11. Genesis 32, verse 11 in our word. This is Jacob praying. Deliver me, I pray, from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear you, lest he may come and attack me, and the mother with the children. This is a prayer request. Yeah, Jacob, deliver me from the hand of my brother. I'm going to need a challenge, but that's power is brother. So, what we now pray and close is deliver me. It's a deliverance prayer. I'll skip later Genesis 33 verse 4. Genesis 33 verse 4. And the Bible reads, but Esau ran to meet him, embraced him, fell on his neck, and kissed him, and they wept. This line, don't answer God answered his prayer. So Genesis 33 4 yaprova kuti the Lord delivered him. Why? Because Sangana, but he embraced him and he kissed him. So this is an answer to prayer. An answer to your prayer. So this text until I'm giving it now. How God answered the prayer of Jacob. Genesis 32 from verse 24. Now Jacob was left alone, and a man wrestled with him until the breaking of the day. Now when he saw that he did not prevail against him, he touched the socket of his hip, and the socket of Jacob's hip was out of the joint as he wrestled with him. And he said, let me go, for the day breaks. But he said, I will not let you go unless you bless me. So he said to him, what is your name? And he said, Jacob. And he said, your name shall no longer be Jacob, but Israel. For you have struggled or wrestled with God and with men and have prevailed. And Jacob asked the same, tell me your name, I pray thee. And he said, why is it that you ask about my name? And he blessed him there. Let me pray. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. So I'm sure I'll be teaching tonight. I'm sorry, kwemunamato. Maybe I'll put it this way. Let me show you how God answers your request for your prayers. God answers your prayer or your request in many ways. But in the it's really unique. It's not Jairi. I need to do an offering to Mara Sata Kupindurwa. Sagavaka Zova is which philosophy which is not true. He is the same yesterday, then forever. But in my case, Apindra saying, it's good to have time for testimony when I tell us I hate one of mine. But testimony is formula, yes, or waiting on Namari. But it's silent to my actually eat up at Peru. So there are times some they will fast, some they will pray, some they will dance their way to victory, some they will give their way to victory. So my dimensions are how God answers people. But when part of what I want to Kupindurwa, which is family Jaganaka, or I need some Kupindurwa. It's a bit strange, and I'll explain. And the Bible which is the room to discover through prayer, through knowledge in general, which is why I found. Joshua prayed to Maris and it was forgotten. But one thing I know I found. What rotates is the earth. So they are put why gonna go to Tomira?
I mean, it's a bit weird, it's strange. I still can't say miracle, but I want you to understand this thing. The wisdom of God and the power of God, they're trying to say, but I need to understand who you mean. For example, we can start the fish in the Kamana can get 2 years. We don't want the fish in the Makapaka, and I can check the fish later to Mukani Mudu. So, Balabam, which will be what I can. Why? Because whenever they don't know how to separate means, one in Yama. Fish and Jewish, they say, but it's not. So, can also want to separate means, fish for is a challenge, I see blessing. So, when you bless, I shall not be waiting fish. You would have which punish no manifest kind of Shakanaka, Shamu, or Musa, but you cannot do that. I'll give you an understanding in scriptures. Pakawea should have this. Just number one problem he was blind. Number two problem, even accessible of actually problem. The good about it, I understand to get me tag by them with the notion of we this means he is more dangerous than when he's blind. But you can blind one normally doesn't matter. But you can so there are times when you are more dangerous when you are blessed. We don't relate to all these issues. But to you it sounds unfair. Let us say the one so mindset here no kufaka everything mwaka tukombolera manake zinokufaza zvinhu zvinofanirwa kufamba zvakadai I want to tell you this munhu anofunga ramangwana Mwari vanoziva ramangwana so munhu anofunga about tomorrow akasiyana naMwari who knows tomorrow which means kune chinhu chaurikuda nhasi chisi good for you tomorrow but it's good for you nekuti you are seeing it with the eyes of today. Unezvokuti ukazoona after some time unoti Mwari makaita here dai makaipinda save ndaida ndiri patimes so unoona kuti reflect kana relationship kuti munhu akakuramba akakusiya ukasana naye nhasi unoona kuti Mwari makatendeka aita makapinda ndaida kupinda Mwari. Jacob, munamato wake ndio kuti deliver me from my brother. Vani mulisana kuripo akapamba mkomo wake anakuchigamuchira nokuti angaita sekamuvhitira blessing. Saka paanodzoka andoziva kuti ne problem nemkomo wangu is after me. So he prayed, Lord deliver me from my brother. Akuna chinhu chinorwadza chekuti deliverance yauri kutoenda kubva kuhama dzako kuende kuma enemies. Ndakati kutaura kwekudhara kwekuti beware of enemies. In our time, beware of those who love you. They are more dangerous. Saka tona BP nemadzimai mazhinji panapa ndiye iri kukonzerwa nevanhu vavanogara navo varume vavo vanodara navo. Haisi BP yepanze ndeyekubai. Zvekuti munamato wako chaiwo ndewekunamatira chiri mumba kwete chiri panze. Lord, deliver me from my brother. Deliverance yakauya sei. They appeared a man. Jacob ndokubasana nemunhu mutumwa ndokwavatanga kurwa. They began to wrestle over the night. Mangwanani ndofunga akava better understanding. Bible rinoti kuchema mungu ya usiku asi mufaro mangwanani. So usiku reflection ye ignorance. Mangwanani reflection ye knowledge or the truth or revelation. Which means I fight achinokomborera. Kusvika ane ruzivo kuti I'm fighting my blessing. Imagine all night muchirovana pangobuda zuva wabata maoko kuti ndikomborerei. Unorovera zvinokomborera. Why do you fight your blessing? Ignorance inoita kuti ufight a breakthrough. Ignorance inoita kuti urwisane nezvatumwa naMwari kuti zvikubatsire. Why? Because mindset yake ndeyekuti my brother is after me. Saka mindset yake ndeye fight. Saka panongoapia munhu anongoita kufunga kuti pamwe ndiye atumwa kurwana neni. So there are times when your problems inyaya mindset. Mindset yakaudzwa kunzi ukangoburitsa sowaira asi mari yafanira kubuda chengeta mari yako. Saka every time ye giving unoona kubuda auone blessing. So mindset yako ndo the biggest battlefield. Yekuti dai Mwari atibatsira. So he began to fight, he began to wrestle. Kwa kuyenza ndopakati I will not leave you unless you bless me.
which is the west, the north. So remember he was left alone. So but I changed the basin, but I make a problem. Mulipayam CIS and that's no problem. So family by that come to that city. Could go in the what's going to know one. But see, imagine perfect say and one way the over. Mutaka in which bless me. So the character of family which means faith comes by hearing and hearing by the word. But we don't walk by sight, we walk by faith, and faith comes by hearing. So by encounter as you are now blessed. But for us family, so what you want to in the society and community when you because they don't hear the word of God, but they see you are struggling, but you are taking money to the church. Beware of good people who are not godly. Everyone are right, but start to manage church. I remember when I started ministering in Bahrain, close towards an location. A friend of mine, after preaching, he was worried. He was not happy. He was worried. Somebody was worried. He was not happy. Why? Because so he tried to get counseling, but he got discovered. But I don't cancel us. I don't counseling. I don't be some vision. So encounter ya see things you are blessed, but zvinoneka by sight as you are in a problem. So ndoda kushumira kuti imwe favor yaunofana kuona kubva kuna Mwari haisi favor yekuti nyika ingaone but ichazoona tingangoonekwa nenyika iproblem iri pauri. Ine mindset ine pfungwa yakakura nayo kuti pain yega yega marwadzo ndofunga kuti Mwari vatibatsire because marwadzo asi right, but ndazodiscover Genesis 3:15 Mwari vatipa mutoro mukadzi nemumatadza Mwari vamuti I will increase pain in childbearing. Ichawedzera marwadzo pakupona, which means whether kuti increase and to introduce rinoda kuti the pain was already there, but ichatopa volume bishana. So pain was there before the fall of man. Pain was there before sin, which means there's a godly designed pain for gain. I will increase, I will introduce. The pain is already there. So there are times you put it, blessing your own kuda, even the pain side of it. So I never resisted the pain side of it, you cannot have it. Munamato wake want to deliver me from the hand. Fight rowa na Esau. Denga baraka buruka. Dogo bara rowa. Asikuda rowa. Ali kuchika fight. But denga bara buruka na siyara mkuwaza. It seems as if baraka rowa. Na mtu aga mkuwaza. Daya aga rowa na Esau. Pamai miyari simano wana ilaki. So I kufaipa kwa chika mina asukuna kufamba. But I encounter. Step yangu change. Asma family mazoezi. Nikuda kuti I encounter ni mtuma. Saka baada zoezi ngapa mimi Bible rati. Pa akasangana na Iso anakumfighter. Akamungundira. Ndokubva muchona. Which means pane deliverance process yakaitika. Kuti Mwari vanoda kubvisa kurohwa nevanhu. Kuti vakurove vari iwo. Kuti vanhu vagone kukugamuchira. Mukadzi anonzi haana breakthrough yeupenyu hwake yakauya musi wakaudzwa rafu nabishop muchechi kuti waini inoinyanya unonyanya kudhakwa. Ndokubva ataura kuti mukadzi ane shungu. Bishop ndokubva azochita akati Mwari ngavakuitire zvese zvaunoshuvira. But sinzwa munamato wake ndokuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Kuti akuda mucompetition naPenina ane revelation. Revelation aiwana kupi yekusiya mwana kuchechi iyo competition iri kumba. But I would say, respect at the house of God more than his own house. That's why Samuel was a replacement. Ya Eli wa church. Nekuda kuti paakamutupa ndo paakava nechizaruko kuti kutupa kunotaridza kuti Mwari wofuti vane problem yekuti havasisina umunhu. Saka Mwari mukandipa mwana ndokupai.
zvoreva kuti breakthrough yebarelesi yakapera pakuziva kupa Mwari. Nokuti ane need yaakaona in the house of God more than need iri kumba. Need iri kumba haisi nyaya yakakuti kudii. Vanga vakarongwa pamwe chete naPenina. Penina ane vana vakawanda. Ndakurongwa Penina chidoko nosiya vana 2 or 3 pachechi. Penina anopinda ipapo but haana basa nezveipapo. Chechi type iyo iripo. Ndeve pano but zvipano chaizvo haana basa. Zvikuti anopinda pano ndizvo. Bali kuti achiita zvipano. So aziva kuti chakandipa imba wanano ndiMwari kwete vanhu. Chikuita kuti ndidiwe nemurume wangu eukana haisi nyaya kuti ndine the fruit of the womb. I've got grace over my life. Ndakaacceptwa muutera hwangu nendisabereka. Murume haana kundidivorce nekuti zvikonzero zvokuti ndidzingwe zvanga zviripo. Saka Mwari mukandipa mwana ndakuappreciate kuti pakushaya mwana imi mamuda kundishayisa zvandingachevere muupenyu. Alright, so komana uyu aita encounter nemutumwa Jacob. They began to fight, they began to wrestle during the night. But one day, the request they would bless me. But the blessing part of the story, when a questioning, an interview. Remember, when I got to Kumbole, watching Kumbapa, Baba Wakura, Sanya Soul, Bagamuza, Tindiwan, about Tindini is on the way. Some commonly Alipano on one Jim, the Pinepa. But this time, I understand that I encounter better than that but I must speak the truth. You can fool people, you cannot fool God. You don't want to be a but I would like to be one. So, I don't want to know that I was to was it. I don't know what machine jail, and I want to our ring. Why would you say, I would have blessing learn to speak the truth? Maripangiropa fans would have changed it and near. Pashomayo Tanga, one wait a simple. Ratiza Mwari we are serious. But in Shoma, but I will take care of my brother's son. See, we should have to know most of the so God knows you. Say, Baba test the Shoma, go to Tangle Moses. Baba wrote, I'm not doing this Shoma, Madame trust and change. So, Mama Bacha already request, another exercise. That's why Moses was called Pamberi Paro, yet he was a young brother to Aaron. Say, Marilyn Wakamira Nina. Action ya Moses was enough. Kusika Mwari vatanga kushanda na Moses. Moses pari mu Egypt akauraya mu Egyptian. Mwari plan yawo ndekuzoraya ma Egyptian pa Red Sea. Saka Moses pauraya mu Egyptian ade na Mwari kumukanoronga ngatotanga. Mwari varuda kuburuka vataure na Moses to deliver the people of Israel. Mwari vasati vaburuka kana kutaura na Moses, Moses akatotanga kudeliver hama dzake asina calling. This man is ready for my work. Don't plan Saturday, but I'm to my Egyptian version. So there are times in people begin to do things. You know, one law of attraction. You keep my own motion. The other never noticed the fact that number 3 name got to right. Because here I spray a request of another Nina. Tending a bangal. You cover right. Unode na oji right mpenyo wako. Mwara atoreji shiri right. Oisa pasiri right. No matter wanamata say. Akatendeka. Type ino ya kwa uri. I reflection ye type ye kwa uri. Dokutendeka kwa mwari. Asaponza mwenye akafunga kuroho anu ya kucheshi. Kwete akafunga kunamata. Akafunga kuroho anto ya kucheshi. Kwete kufunga kunamata. Kuroho anu ya kucheshi. Sasa unasanga naona brother wakaya mzoita say futi. Unozana mama mbatsu kuitisana vantu kuvharana. Hapana chechi ilipo. So Jacob asangana nemutumwa prayer request deliver me, but deliverance yake he was wounded. Deliverance yake he was fought. This man he was already blessed. He had riches. About 11 sons. Benjamin. But question, what is a blessing? Because in every time my blessings, no blessing. My blessings, my fruits, you are blessed. Blessings, my fruits. Majanji, matowe.
But kuti tive nematowe nemazhanje panofanira kunge pane muti unonzi mutowe. So blessing is the tree. Blessings are the fruits. So pakuti handikusiye kusvika mandiropafadza, he knows kuti ndine zvandakaita ndikaakwaya zvandinazvo, but me as a person I don't have that blessing. Ndine zvandakakwanisa kuakwaya, but as a person ndosaka iye paakati handikusiye kusvika mandiropafadza, denga rakadhila naye, haana zvaakapiwa, but he was blessed. Ane zvaakaitwa. So pane zvatinoitira Mwari, we attract blessings. Pane zvatinoitwa naMwari, we become a blessing. I will explain again. Kuti uve chiropafadzo, God must do something in you. Kuti uve nemaropafadzo, you must do something unto the Lord. Zvinhu tu zvakasiyana kuva a blessing nekuva nema-blessings. Nokuti ukava a blessing, even pakauya matsotsi vakaita temper round nezvakakukomberedza, you can still bounce back because you are the tree that produces the fruit. But ukava the fruit without the tree, fruit ikangobiwa hapasisina nokuti the tree is not there. So to become a blessing, allow the Lord to do something in you. Tendera Mwari kuti vaite chimwe chinhu mauri. Vanhu vazhinji vatinoyemura, they were wounded. Kana ndichiti wounded ndikureva kuti pane zvavakaitwa nedenga, zvokuti ukazvinzwa unoti zvazviti wai uchauri kuda iwe ma-blessings. Ini pana ndiri kuchikoro ndaitoda kupasa, ndobva ndafoira, ndobva ndadiscover kuti kuda is not enough. Pandakatofoira kuti ndaitoda kupasa, pandakafoira ndichida. Kuda is not enough. Wada panoda dedication to start, not to play around. Saka inini kupasa ndaida, kutamba ndaida. Some results haana kubva pachoice, akabva pacharacter. Character is the hand that drives your destiny. Saka dzimwe nguva vanhu havazive difference yemunhu ane chipo nechido. Because vakafanana, munhu ane chido nebhora anotamba bhora. But nokuti haana chipo, haandisoka star anozibhuza. Vanoti mabhuza aya. Chido. Kota komana takwana 1100. Saka hamuzi masoka star anozibhuza mabhuza. Because mune chido. But kana uine chipo, you are wired and gifted, you become a star. Wotorarama nebhora racho. So munhu akava understanding yekuti chinonzi blessing dzimwe nguva chinotoda kuti Mwari vacho vandishande, vaite sekunge vari kundirwisa ivo vachindirwira, vaite sekunge vari kundifighter to change me, so that pandinoita encounter nezvinoda kundirova, there is a change. Paakatosangana naIsvo haana kurohwa. Why? Nokuti atorohwa kudhara. Isvo paakamona akaona young brother ari wounded akutadza kufamba, paakasangana naye paakabva kumba aifamba zvakanaka zviri normal, but nokuti aita encounter nedenga, he is wounded. So Isvo paari kuona munin'ina wake haarove akarohwa kudhara, damage akadhemedzwa kudhara, maari mane shungu nekurwadziwa kuti is my brother, ndobva asvika achimubumbira kureva kuti it's safe kuti Mwari vakurove. Why? Nokuti Mwari vakakurova unohwina. Mwari havambokunda vakakurova. That's why panariverenga rati mutumwa achiudza Jacob, you have fought with men and fought with God and you have prevailed. Naturally it's not good statement kuti munhu angarwe naMwari akakunda Mwari. Hazviiti Mwari wamasimba ose. As scripture yati mutumwa achitaura naye, you have prevailed against warwa nemutumwa ukarwa naMwari ukakunda. So your name from today hausisiri Jacob, you are Israel, because wakunda. So kwa Mwari ukaona vanokunda vanhu vanenge varohwa. Vamwe vaunoona vari successful vakabvumira kurohwa. Indaiweka ticha rorohwa kuchikoro. Because uri mufana unomusazi kuti kuroverwei. Unoshudza kuti kumakwa. Gamba shungudza ticha ndisekuti verenga funda so that ramangwana rako riite zvakanaka. Ticha asingarove ndiari more dangerous. Ari kuti nandikurove but future ichakugadzirisa. And the future iri dangerous. Inorova iwewe, madzimai vako, vana vako, mukadzi wedofu, vana vedofu, muri pamba 1. Zvokuti dai vana vaikumva kubvunza vaifanira kubvunza kuti mudhara kurohwa kwese hamusiri kuti rovesa ine.
mindset yako ilipoa. Tukurowa nekuti asitata atikuverenga. Instead yekuti ndiverenge tegera kurowa, ndaveringidza mashortage. So unogona kudefenda shamu at future. Nemashoti wawo ukwacha. Wakavhara shamu but poverty haivharike. So murume aita encounter nedenga. Arowa akuatwa but as you have prevailed wakunda. So vamwe vatinochemera vatinoyemura vane zvinhu zvikuitika muupenyu pane pavakatendera kurowa. Kurowa kunakidze kunorwadza, but kana kurowa kuchigadzira ramangwana ndakazodemba mufuture ndakuti dai takangorowawo. Bosi pane jira ndasanje mukomana ndakafunda naye. Zvake zvakabatana ndikautomini tikatodza vana vangu ndatikuona izvi kana vakarwadziwa. Zvakatinitaura kapenzanga waona uso. Vanongo vanokufara kuti auyi anei upenzi wakadzamisa. Atisangawa iteiyo. Ndole furini ngei. Mumwe wangu akabvuma kurowa. Indakaberekidza mashoti shama ina kushanda. But the future manje iri more dangerous. So Jacob was wounded, but 2 months he prevailed. Pain kuzvinhu zvaMwari, pain kuzvinhu zvaMwari inoattract again. Zvaunochemera nezvaunoda dzimwe nguva zvinotora process yausingade. Ndaikutaura pane imwe nguva kuredhiyo kuti munhu wese unoda uchi but nyuchi dzinoruma. So kana wakubura uchi usashandise moto, usadzipisa. Ruma uchingoshingirira usochidzinga so wodya uchi. Ndo dzinogadzira umwe. Saka gona kubata nyuchi yako zvakanaka, especially marriage. Uzati nyuchi inoruma but ndochi mudhara. Ndo yakazoibwa nchibaba chenyuchi. So Jacob fight yaasangana nayo yakaload blessing. Inside the no fungal blessing, they must receive your blessing. You are blessed. I receive this, I receive. And I receive amakoraka wanda but apana to manifest. Why when the current was the process to receive yakata pain. Kufara kuri right pachikoma declarations. But the process involve a pain. Yakuti dzimangwa izvo ndo zvausingade. Blessing yamwari iripo iri available kumunhu anotenda nekugamuchira, but allow the word of God to work through you. Adam kuti mwari vamupe mukadzi. Bible wrote and the Lord God caused Adam to fall into a deep sleep. Kurariswa hope huru mwari vakavhura parutivi wake, which means number one blessing yakapiwa munhu naMwari chekutanga, man was opened by God. That's a picture yeoperation. Kureva kuti nyama yako inoshandwa nayo kuti pakuritswe zvakavigwa nokuti Mwari vakaviga zvinokosha mudziyo wefu, which is the flesh. So there are times yekuti blessing yako involve a pain against you. So makore anotofamba uchiti I receive. And wakaipa unofara kuti gore rapera kana makore akafamba uchiti I receive pasina chaita, audzingwe chechi unombosiya wega. Frustration iri dangerous. Panokuita munhu anokupenya wakunyika kuti manzi wakane kureceive pane chabuda here. Yoga yosoti beta kutumira. Pane ka fight kari involved. Pane ka kurwiswa kari involved. Jacob asuda kurowa haana kuti andikusiye chitama ndirowa. Request ndeyekuti deliver me. Kurati chekurowa ndo yandisingade. So pane nguva yekuti pakaparidzwa reusingade, murume aigara paBeautiful Genesis chapter 3. Dei rakaparidzwa message iri against zvaakagarira ndo yaakasimuka. Nokuti chaanga akagarira ipapo isilver and gold. Saka Peter paanosvika kubva silver and gold handina. Vasati vatomboita miracle, unofunga kuti akanzwa sei? Anozoti ava ndo vasina mweya, havana moyo. Vamwe rukanda maravo dzakuparidza kuti hapana mari. Musi wakaparidzwa message iri against zvaakagarira, haana kuramba akagara akasimuka. Sometimes chinokusimudza chinorwadza. I remember ina mbuya vangu kumushoko vaiti vakarwara vaishuvira kunobaiwa mainjections.
Vaiti kudanga nezvipatara kana vakandipa majekiseni, vaiti kupiwa kwete kubaiwa. Vakandipa majekiseni. Isi madika atipiwe tobaiwa. Why? Because vakakoshesa medication more than they need to. Sure, Jackson did not water, but the process iyoyo iri kupedza marwadzo. So there are times when the moment you don't die marandi ropafadza, asi kutuma the blessing yauri kuda, ari kutuma a process iri painful, inobereka chauri kuda. I always encourage men, but that's only the mentality of my ladies. My ladies one are very strong. It's the truth paanotaura payo kuti zvara kunorwadza. But avasiye. Avazvita avasiye. Kana vatodza asataurwa kuti zvara kunorwadza akatozvara kuchiti. Why? Because akaisa value pakuva nemhuri more than the pain. Ane vana 4 achikuta kuti zvara kunorwadza ukadzoka next year akupusha kuti vana vari kureveisera. It's true, it's not a word, but the process. You know, life. So there are times in which the good side, the good story, and you don't want one, but at nothing keep around to be ready to embrace a painful moment that will give birth to a blessing. In my deliverance, you are going to why you know to deliver me from the end of Esau, but the kind of deliverance. An angel appeared and fight against Jacob. They don't see any wounded. So my friends were not happy when I started street preaching. Why? Because the 3 boys they wanted time in far and everything. So I know some church in the battery, the church in the battery. So I'm talking about some road. So I ask the mind of God. Today they celebrate me. I remember my Baba Tairo just so much. That's 2014. Naipari zapa rank sawaka uzoni moroja weni zina zinapita mushi. Arumukira kusema Bible barenga. Musule. Vakaramba kuti ndindogara papa vakatai vanogara rank zero. Haindi nyarira. But today the same people ukanzwa vatofona vada kuprova kuti vanhu kuti aigara pano chaipo pano. Igara pamba pedu. People they can change. People can change. They cannot celebrate you today, but I assure you God is so faithful. Time will come. They will celebrate you. It was so painful. It was a moment. They could have put another associate anyway because they are a wounded Jacob. Uri Jacob, uti wakakona uchifamba unotai wa Jacob chai angasira itezu koma na kuwatsa. There's a time, there's a process. It's so painful. Yakuti zimungwa vanhu kujaja kuti hauna mata, una mwana. Why mwana wakusiya kupinda msisheni yakadai? Vanhu vaso judgmental ukafesa ama problems uchienda ku church vanenge vakukulecture so. 4 ways how to make it. I did 4 ways. It's a process. Nekuti Bible not una Luke chapter 1:52. Baba vanonzi Zakaria, baba John the Baptist. Vakatokura vakakwegura vasina mwana. Musi wakakwana wekuti vachibhena incense pa hall of the holies pa altar. An angel appeared on the right hand of the altar. Ndobva yati munamato wako wanzwika uchava nemwana. But musi wakauya breakthrough yekuti ave nemwana mumba. Akaita nemanzi asingatauri akanzi kusvika mwana aberekwa ndopa uchataura. So Baruda hall of the holies asingataure. Mufundisi basa rake kutaura. Kana usataure audzingwe chechi wega ndoza zvavarana. Which means for 9 months pulpit ana kuinanja. Anga kuti mwana wesangano anachimujaja kuti ameno zvawakatadzira mwari vanawo. Yet vanhu vachiona pain side of the story. Elizabeth akatopusha. So people were confused. Mumba mao mune problem dara achataura but it's my ane breakthrough ane mwana. Nekuda kwokuti pane pamwe kuti mwari vanobalance kuti pane ka pain apa pane ka gain. So Elizabeth ane nhumbu but Zakaria haasi kutaura. Yeti musataura kwake vanhu vanojaja nekuti havana kuita encounter, havana chavanzwa hall of the holies. Munhu anonzwa Mwari, munhu anonzwa Mwari anofanira kusiyana nevanhu vasinganzwi Mwari. Kana vakataura zvavataura iwe Mwari waunonamata unomuziva, ramba wakamira pari.
For 9 months aronga ataura. Ndokubva abereka John. Unosati zita raJohn. Akabvunzwa ndiwani ndiwe here chaiwo anofanira kumira zvakati handisiri I'm the voice that cried in the wilderness. Ndiri izwi rinochema murenje kugadzira nzira yaShe. Ndiri izwi. Baba vake vakamubereka vanga vatorwa chi izwi. Ndokubva vabereka anonzani izwi. So there are times what you are losing is what God is preparing for you to gain. Akatorerwa voice but ndokubva abereka mwana anonzi the voice. Why? Because God is so faithful. So there are times kuti zvausina nhasi zvaita sekunge zvatorwa naMwari. It's preparing something good for you. Hauna voice but the voice is coming through your son called John. So pane kuita paMwari kokuti vanhu vanopedzisira vakutokuti imbopinda 3 days dry fasting. Do you know kuti dai Zakaria akapinda mafasting akaenda kumakrusade akanamatirwa? Problem yake yakaiti nechekuita netime frame. Nokuti waifanirwa kubereka John 6 months ahead of Jesus. Zvoreva kuti anga asina problem, anga ari mutraining yaMwari yaiita sekunge ane problem. Nokuti waanofanirwa kubereka ndianoprepare nzira yaJesu, so he must be born 6 months ahead. Saka pakauya vanomunamatira before the 6 months azviite. Kana pakauya vanoticha, I thank God for teachers, but there are times yekuti tine zvatinoexaggerata. Mwari vane zvawakakuwanisa nenyasha, but ukapiwa mukana wekuparidza nokuti 6 ways how to make it. Ivo unoita 6 ways mangonzidzano Mwari nyasha idzi zvingazviite. I always tell people, there are times yekuti vanhu vanofarira mamachievements avasangana nayo, and we forget to direct the praise up to the Lord. Ndoda kuti unonzwa wabikwa kuti wakarongeka. Ndokurongeka kuti kuna mune ringi makachata. Inoda kuchata ndakachatiswa. Kuna akatumwa naMwari akabhadhara everything chekuchato ndikachatiswa. Anomuchata. Why don't you see kuti Mwari unoita zvinhu mbiri yacho haisi yangu. Ngokuti dzakarongeka kuti dzasvika pakuchata. Nhasi naungorongeka ufunge. Mwari vakamutitsamisa tayo chete. Saka ndinonyora kuti 4 ways to attract your wedding. Saka makachatiswa kaya. Jacob wakaita encounter. He had a blessing. But the blessing part of the story, he was wounded. Saka zhinji vedu hatini blessing iri associated nepain. Unotoona ari Satan, unotoona ari Mwari. Unodasi Mwari vakandirangirira ndokuda situation. Kune situation is so painful, yet God is in it. Why ndokuda kuti ine zvainokuberekera zvisingaberekwe when you have not passed through that painful moment. There are lessons you learn in pain. Ausingagone kudzidza when things are okay. So zvinokudada kune vanhu iye kuti havabvira vari kutambura. Saka pakuti ndikuda kuendera vanhu vanofanira kuita mafanidzo vanofana kuti haishaiki inoshaika. But kana wakambobva neikoko you understand somebody kuti munhu anogona kupfeka suti but haichaga 20 rand. Chinoita kuti ujaje vamwe haunoita pasi kumusaka hauna malessons akakwana akakuikipa kuti regere kudadira vamwe. Jacob encounter yake prayer request, David deliver me. But process yet deliverance, he was wounded. But to meet that wound is the heavens. Is an angel sent by God. So now to kuroa kwake, kule chekuita ni kukombolewa kwake. But whatever not in our weakness, God will manifest His strength. Which means, by my part, you are too powerful for God to manifest in yourself. Just go down. All you need to be humble yourself, and the Lord will lift you up. So John Jacob back roar. I will make the last born. Why is Benjamin? The last one was Joseph. But Baakata encounter the last born who was called Benjamin. So by the first king of Israel, Benjamin. Without to but no roar, but no dislocator. Now I'm locate my king in you. The first king of Israel, Mwana wa Kish, aiti so, Wemba ikwa Benjamin. Prophecy yana itoriko, kuti the scepter yemutonga aive kwa muromo kwa Juda. But nekuda kwe encounter iyoyo, the prophecy was changed. Akatutanga kubata the scepter to rule Israel was a Benjamite.
Mwari anoita kutara kuna Saul, anoita kutara kuna Jacob. Kuti pandaka kurova ndikakurwadzisa chiuno chako, ndopandaisa ushe unofanirwa kubuda mauri. Nokuti wakasimba wakabereka vamwe vana vese. Pandaka kurova kwawawika wakabereka the king. So Mwari uno manifesta strength yake in our weaknesses. So allow God to fight you. Because whenever you allow him to fight you, you win. Problem is that you don't unongoda kuti akukomborera. Yeti pali tsinenge yeti unoda kurowa kuti ugone kukomborerwa. Why? Because sometimes already you are blessed. Chiri kulenga pauri ni discipline. Munhu ane homwe yakaponga aramba achipiwa mari anopiwa advice yekusona homwe. Why? Nekuda kwekuti anoramba achiluza. He is not a loser, but ane homwe yakaponga sando yakumita a loser. Under a word of wisdom yekusona homwe yacho. That's why he mutuma pa akarwana na Jacob anakurwa imwe area akakorwa mshuru. Bosi mkomana ane record hapo kupasa. Pa akatoshanda kwa Labani akazipei inoda mari akati mkazi. Saloma timu gani? Aili mari na mungu. Ndio shaka tiwe 7 akaza ufa umwe. 14 years, no salary. 2 wakati wake. 14 years not salary. 14. Ulipa kwa mama ni msauti. 14 years. Eko wao mshikana shandra mkati. Kana wewe ino bone. They don't boy really. Boy nice. So nigga that was any problem papa. Akaro wa family shakana. There is a challenge in you. You are not for no one of mine. God, work through me. Problem maybe sometimes we preach a gospel very different from the gospel of the kingdom. The true gospel of the kingdom, we must preach so that people will surrender unto the Lord, who can empower them to overcome sin. But I can't preach the different gospel. The which is see as Ragai Paunamati. Ubawana to go see us Tanamati, Children of Namaka. Was Mwari robara Kristo rakayo kuzotinatsa akawe kuzotiponesa saka pauno uchitogona usati wakunamata unanije kunamata nokuti kunamata kusarenda kuti Mwari wakuponesa. Hallelujah. The Evangelist Trymore Gospel. God achitantsa kuwina masons so we go out there to judge them. Yeti kana munhu asina Mwari anoita zvisina umwari zvacho in nature yawo. Hallelujah. Tasiya zvakaipa kunamata. That's wrong. Uyayimunamati Mwari anokusisa zvakaipa akupe simba. Nokuti even usingade zvakaipa unoita nokuti hauna simba raMwari. Good thinking haidai a spiritual attack. Unotiresa vanoita zvakaipa vanozvida. Saka tona nechifero kachiti yes muri chotsamwa hachidi but ihure. Why zvinotomuudza zvonyadzisa zviite but ndo zviri musystem yake nokuti haana simba rinokunda chinhu ichocho. Good thinking haidai any spiritual attack. Takamasiya mumwe munamata takamasiya ukatona atogona kusiya asati akunamata haana niti kunamata anogona nokuti kunamata ine vanhu vasingagoni kuti Mwari ndigonesei. So when we presented the gospel in too dangerous, saka tona vanhu vari kuenda kugehena nokuti hatina kupresenta zvakanaka. Vanhu vachitosavawaosanomonzwa munhu achiti ndandiri kunyengedza Mwari ndichakuchechana naye vanozwa kuti zvinhu zvangu zvaraiti hazviite raiti usina Mwari wacho. Imaisecha yaiswa nadevil Mwari kuti ungana wazoraiti ozoenda kuchechi usanyengedze Mwari. Uya kuti akupe simba rekuti ugone kusiya. Holiness inenge magnetism ability. Magnet ndo ine power yekudhonza zvinhu zvemetal. Spoon haina power. But spoon ikabatwa nemagnet for 1 week inotanga kubehave semagnet. Inenge yakudhonzawo zvinhu. Haisi nature yespoon, itransfer yegrace or yepower. So ukauya kuna Mwari kana achiti be holy for I am holy. Ukauya kwaari his holiness and his righteousness zvinouya through you. Saka Matthew 6:33 zvakai kuramba kwese nekuramba kwake and his righteousness not yours, his. Ndiye akarurama uya kwaari ukamembrace ukabatana naye anokupa his nature. Anoenda kuchechi bodi neka situation kangu so munhu akangwara akatsika murodhi ukaramba uripo povhu inoita judgment inokurova ikakururaya.
Munhu akangwara anogona kufona kupolisi anotoita polisi ingatsika munhu. Hazvino kutsika munhu kune right kuti mapurisa anoziva law. Vakatouya even watsika munhu vanoita measurements vanochoka vanomaka. Why? Because unogona kutsika ari wrong. But prove utsika ari wrong uri wrong kuti watsika. Saka ubona waita chakaibhatidza kupolisi, ubona zvinetsa kuti yachichi. Ukaramba uri koko azviita ushigone because hauna mwari. Good thinking haishande. Zvinhu zvomuya zviri so powerful and dangerous. To understand that you can try many principles that you are successful and azviite because we're under spiritual attack. Kashaka nemukomana angane mweya angane demona inoita deliverance. Why? Because either unonoka kubasa achiti unonoka kubasa tichakudzinga ndere akambokasika pabasa pakashayikwa chinhu zvikazatanga kunya ndiyatora kosa pane mweya wokutoti kana matogona kunika. Mfama times nani mangwana tiripo. So when you try to do something good but you see not the grace of God over your life, ashishani mwari akawanira nyasha vana veIsraeri muEgypt, Exodus 12, vakanokumbira vari maslaves, vakakumbira maslaves had deserved to pay maslaves, but vakapiwa silver and gold. Kuti mwari akavapa favor, akavablessa. Kuti there is a level of blessing inova personal. Vanhu vanogona kutora zviri around you, but because you carry the blessing, you can still bounce back. Ndasvika pane dzimwe nzvimbo mukurarama dzekuti pane pachinetsa pachitika zvinhu patukasvika nekuti mwari ane blessing yaakaisa pauri. Unonzwa vanhu vakuchinja kuti handini akana muri mitsoke porisei Zimbabwe inonetsa. Andimemba kuti vanoparidza kuwange muconference tasvika mubulawayo mota dzakalaimwawo dzakamira ndobva hanzi pakapaka unisaka nguva yakamuvhu ndakadzikisa windi takaoshedzwa mari zvati yakudzione dzedzi asi ufine polisi dzichipedza unadzitekusirwa ipasi dzimwe dzavo zokuti vamwesha machii. When you carry a blessing mwari anokupa favor yekuti pari kunetsa iwe ndopani paizi. Pane zvinhu zvinoitwa zvichinzi chinhu chinoita mari yakati asi kuti ndiwo uri kuchida. Which means you become a blessing. Yekuti kana uchichida uri iwewe havashandise price tag yavari kushandisa. Why? Because you carry a blessing. Vanonzi vamwe vese pane zvamaita zvisizvo but iwewe mira panapa. Why? Because when you carry a blessing, the blessing is separation. All right. Life ufunge yakuda munhu anotakura the blessing. Zvinhu zvakamukomberedza zvinogona kuvhutwa zvikaenda, but when the blessing is on you, you can still bounce back. Ropafadzo inoita kuti uchinje malosi ezvinhu kana iwe wasvika nokuti zvauri zvinocreate an environment inoresponda positively towards you. That's why Daniel apinda mugomba reshumba, shumba hadzina kudya. Why? Because asati amugomba akaita Daniel's fasting, vaidya mavheji nekumwa mvura, havana kudya nyama. Nature yeshumba ndeyekudya nyama, but makapinda akambomira nyama. Kuti zvaakamira zvakaafecta nature yeshumba. Shumba dzinodya nyama. Daniel paakakandwa mugomba angamira nyama for 3 days. Saka shumba dzakangodzana kuti koma ndiyo zvazvifanadzana ndozvatakuita hapana nyama yekubata. You become a blessing when environment in our laws are different. Zvokuti paakamuriswa vamwe vachipinda dzakaudzana kuti vanodya nyama vakauya saka zvenyama zvatama. Inonzi law of attraction. I'll finish this example. Law of attraction yakafanana nekudai. Mechanic hapana pavanosvika kuworkshop atora grease achiisa pamwekisuit ake. But nekuda kuti mechanic ari muenvironment ine grease, ari kusara magrease. Haite kutsvaga environment. Zvinonzi chigure mozviziva zvinyawa. Chigure atori munhu mukuru wekuti kana achipfeka akadarika mulocation so haaterwi nevanhu vakuru iye ari munhu mukuru. Saka zvinonetsa kuti namadhara asingasapoti oti murawa. Chigure chinotirwa nevana vadiki. Why? Nokuti kana aenda kunopfeka chigure akazivhura madhaka, vana vadiki vanotamba nei? Nemadhaka. Saka vanonodzana kuti iti muredu anoti nepera hakuna madhara. That's what I call law of attraction. Zvauri attract zvinouya kwauri. God made me a blessing to attract good things in my life.
kune zvinoitika muupenyu hwako kuti nokuti wazvinamatira but nokuti Mwari akakuita a law of attraction, a center yeblessing. Une favor yaunogona kuitirwa yausandira wafunga kana kuronga. I'll give you one testimony. I'll finish my testimony number one. The time of COVID, not 2022, somebody phoned me, the Seventh-day Adventist. And he shared the office park. He owns a bank in Zimbabwe. No, I've seen him preaching sometime. So, my told me, COVID, things are tough. I want you to be on salary for the whole year. For the whole year, I was on salary. The whole year, every month, I remind my message to him to remind him, you will be a good guy. You become a blessing. You make me a blessing. They can expect a favor. You will let them go water. But I'm a blessing. You will my life. I just want to that Zoom. I know we don't know what I'm training. Also, I'm going to be we can stand up and to pray. Your prayer and my prayer. Allow God to do something for you. Today I celebrate life. Why? But today, I want to Jacob is blessed. Why? Like a piece of Jacob, you know, Israel. Panos the wrong way, don't want to shash. Panos are not to know and have no one is the one way. Encounter Namari, I do see what is very dark. You know, Makisa, you know, to travel. You know, the witness that not Israel, the prince. But it's terrible, the prince are all winning. But the power of woman. But I'm a doctor. 7 years and 7 months. We pay visit. It was a friend. 7. But you but you can shortcut in for 1 week, but I'm being on the train or whatever. But when it's time, I'm going to which doctor who would say about the why? Because why jump at the process of time? You don't come under the Spirit. I want us to pray. Lord, change me. Make me a blessing. Can I should involve a painful story and looking at the no resource? Maybe it's not a plaza. Jaganaka, Jesus, I want to be Tramai, as Nakis a Peter. Once one week, one man around the time of the whole of church once from my Sarah this up. Where's no one basis? Church, I don't see too bad. Church, I don't be what I want to van, and I should say for it. What I saw so bad, so. There's already team in not only one thing, one more. But that pain is for your gain. I want us to pray. Father, we thank you for your will. We thank you for your grace. This shall be. Reside every area. In there a blockage to the blessing. Fight me, O Lord. Fight me, O Lord. Help me, O Lord. Sebutuma akaburuka. Akarwana Jacob. Make me a blessing. Make me a blessing. Make me a person that will attract favor. Nite mwalimu unoshenza shakanaka. Marishinji kaicha geini. Shakanaka jadimo chemera. Gashidi chake. Nekuna mwiti kanaka sanana nemi. You change me from Jacob to Israel. Baba ni mprofita mgereke ine manera nasu. Shinjai mastao. Nekuna kwa encounter mchenza nekereke. That people who Murambiwa, that Chirowa, that people who Murambiwa, that policeman. Every name negative, I prophesy. Make them Israel, make them prince, make them princess, make them prince, make them princess.
Father, we thank you for your word. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you. Thank you so much. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. In the Mubata open you job. It's all who must be shown on. Is that just amen? Is that just amen? Get the same way you say, I'm supposed to name. I'm supposed to power to power, I'm supposed to wait. Is that just amen? I want to know 10 that no matter what was a kind of Jesus. Thank you so much. May the good Lord bless you. There's one prayer in Christian item. They don't be doing it. They got married. Savanacho, but you can go on getting married, but I didn't say that. Ukaona Chaganaka, they get the ultimate Josh name. Submit out to Mama, Komakachitora, Maria Jaka. That's what we got. She wants to become more body to partake of the blessing. Amen. Pray more of a guy with Sarah Cheso. Hallelujah. And Mama Joker Wanda, the very good minister of Antlan, but the album launch and never tickets are now. Mango the Tamil is that dismiss by its value, which is supported with one to support my upcoming musicians. That has married the Chuane. Amen. One no change, but you support and I'm not change again. Watu machezo ya wano sana kwa zibusita. Watu mwanao kuchencha kanocha ili au wano jai wakana za kumidi samani. Kati support ya nai kanataika sakadi sakanaka unuamari manyeki huko mkota wana maketsi wakuna zema CDs wanao. Amen. One fellow.